Zanu PF structures have revived the push for President Emerson Mnangagwa to ignore hanging overpowered his deputy Constantino Chiwenga. Vakomana pachizoshata manje pakaipa trawati kuita kudaizvo. Zabenda munhu auya tiri kuona kuti aiwa deputy VP Constantino Chiwenga vakuona kuti panapa handipabude panapa handipakwanisi nobva wasubscribe like wataunde bell icon. Tivina munhu kwamuchinzi. The party is pushing for constitutional amendments that would allow Mnangagwa to extend his term beyond 2028 when his second and final term is set to expire. If this passes, Chiwenga will not succeed Mnangagwa in 2028 as the party's president as previously agreed. The party is preparing for the 21st Annual People's Conference held at the Zimbabwe International Trade Fair grounds in Bulawayo from October 22 to 27. At this conference, the proposed amendments may be adopted and then presented to Parliament, where Zanu PF holds a significant majority and enjoys compliance with the opposition Citizen Coalition for Change faction led by Sengizo Chabangu. In the lead up to the conference, Zanu PF Harare province held its provincial inter-district conference on Saturday. The purpose of this meeting was to formulate draft resolutions that will be presented to the party leadership at the annual conference in Bulawayo. Panoita kuna zvakuendwa vakomana avava vakutofambisana nawo dzekuti aiwa constitution ichiamendewa but vari kuda kuzviita in a way yekuti aiwa zvipushiwo zviite sekuti mutungamiri wenyika azere ari kuzvikonzeresa ari zvipushiwo nevamwe vanhu vauya vachiti mutungamiri wenyika ngaamende constitution tinoti aramba achitonga vision 2030 ateniwe. Tudze mafungiro enyu moti kudiwa pamusoro wechitiko ichi kune comment section medu. Subscribe like and turn on the bell icon.